Muri yeZimbabwe akwazovhurwa hombe manje patoona kuti Walter Mzembi anova former minister tourism and hospitality munyika yeZimbabwe aiwa otaura mashoko ekuti mapero akuita vaWikino Chivhayo vanhu motokari aiwa vanenge vane zvikwambo achivakriticize kuti aiwa mukuru uyu anenge ane zvikwambo. Muri yeZimbabwe aiwa mashoko aya avhundutsa vazhinji. Sana kuendera mberi nemashoko avataura ndokurudzira ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tirambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Noti chipinda muJolas News tinoona kuti vanotaura vachiti vaibvo vagurukota rezvekudyidzana nedzimwe nyika vaWalter Mzembi vanoti kupiwa kwemotokari mahara kuri kuitwa navaChivhayo kunoratidza zviratidzo zvetsika dzechivanhu. VaMzembi vanowedzera kuti hachibviri kupa munhu wese motokari, saka chito chinoshamisa ichi cherupo chinogumbura veruzhinji pane kuti vadiwe nechero. Kubvisa motokari dzemahara kune zvimwe zviratidzo zvemarudzi ose etsika dzezvikwambo hazvina kujairika uye zvinonyadzisa kupa vanhu motokari munyika inenge iine matambudziko. Vanodaro saka ndo vatiri kuona vaWalter Mzembi vanoti aiwa kupa vanhu mota dzemahara kuri kuitwa navaWikino Chivhayo aiwa munyika ine matambudziko kana kuti mune nyika ine vanhu vari kusakamba kumadifficulties akasiyana-siyana aiwa hazvina kujairika uye zvinonyadzisa. Ndo mashoko ataurwa navaMzembi kuti zvinonyadzisa zvavari kuita izvi. Muri yeZimbabwe chimbotudzei mafungiro enyu pamusoro pemashoko ataurwa nemukomana Walter Mzembi kuti munoti kudii pamusoro pemashoko aya. Aiwa pine mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musakanganwa kusubscribe, kulike, munotina on the bell icon. Tirambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.